It is now day 26. The High Court bail hearing and subsequent ruling for Senator Jameson Timber and the Avondale 78 has been postponed to July 16. Achiperi mushe muri Zimbabwe tinoona kuti aiwa vanhu vari kugwadziwa nechitiko chakaitika vachiona kuti aiwa bail ruling yana Jameson Timber iramba ichingopostponewa. Achiperi mushe dzapinda mashoko abuda nyongo panapa nevanhu veCitizen Coalition for Change noti bo subscribe like kuti na on the bell kuti tipinda paindo pawanyora chiti it is very sad to see the Harare regime continue its script of persecuting opposition opponents through prosecuting securely. Sabc cannot hand over the chairmanship to a country that disregards its citizens' rights and the constitution. Let's continue in demanding their release. Ndo mashoko anaitoka pana panaoni Citizen Coalition for Change vamuri kuna paindo pao ndo patiri vanotora mashoko kuti aiwa surely Sabc inofana kubomira yombodelay kutipa kana kupa nyika yeZimbabwe chairmanship vachiziva kuti aiwa mune inhuman iri kuitika nyika yeZimbabwe. Mashoko arikutaurwa nawo Citizen Coalition for Change vachiadvocate for the release yaJameson Timber nevamwe 78 vachiti aiwa izvi asisiri pamutemo izvi zvazonyanyisa. Tudze mafungiro enyu nori kudii pamusoro pemashoko abudikira achiudza kunoona kuti ona vanhu vari advocate vachiti aiwa chairmanship ngambomira. Pita comment section medu musana no subscribe kulike chino on the bell icon.